what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we trace the footsteps of young men and women who sacrificed their youthful life to liberate Zimbabwe. Chirongwa chatinotera varwi vehondo yerusununguko, vabereki vana Mujiba, vana Chimbwido, uko tiri kuti ngatigarei pasi musiye nhoroondo yenyu kumhuri yenyu uye zvakare nemhuri yeZimbabwe yebasa ramakaita, nekuti vakawanda vanogona vasingatozive kuti muvakidzani wedu watigere naye igamba rakasunungura nyika ino. Munogona kunge muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tibati tigare pasi tironge tione kuti nhoroondo yanyorwa pasi. Nhasi tiri kupita tera zvakare rimwe gamba kuSouthly Park muguta reHarare. Tikati aiwaka tinoziva kuti hongu munogona kunge mine zvinyorwa zviviri kana zvitatu zvamakanyora, asi kune vamwe vasati vaziva kuti kune gamba ririko. Regai titaure navo titere matsimba avo tinzwewo kuti vakafamba sei. Baba makadizve? Makadi watafumane. Tiripo isusu muri sei imi? Aiwa tiripo. Handitika Ndimunaro basa tiri kuriteerera manarrations enyu tichiona. Handitika aiwa vamwe venyu? Handizvozvo. Handitika kuri sei kuno? Kuno kuri right. Handiti chando hachakura upera. Charaupera. Handitika no pakanaka. Regai titaure tidzokere pakuzvarwa kwakazvarwa mukomana wandiri kutaura naye pazuva right. Inini tese isusu mumba medu kana kuti tingati kurudzi kwedu takabarwa pamusha, taitosunungurirwa mumusha nambuya chaivo mbuya wedu. And vanoziti even vamwe maheroes atina wana Zororo Duri, wana Chihombe vakazvariswa pamusha pedu. Ndipapi papo? Kunonzi kwaMbiri kwari Kweza kunyazora. But apparently baba wangu inini wangu ari teacher, headmaster pa Epiphany Mission kwaRusape, just next to St. Faith Mission. Then mai waizoenda kumusha kuti tindosunungurwa. And then mumba medu isusu ndiri wechi3. I've got 2 elder brothers ne wamwe waMasura. Ndakaberekwa 1960. My father was a teacher, but pamba pedu pamusha pedu panotaura it was an extended family yekwaChiganze. Of course Chiganze imodern surname tainzwa naMabika. Sekuru wedu akazonzi Chiganze neumhizha hwakanga wainawo nekuroorerwa kuganza nemwombe dzawo. And then yanga iri nickname waChiganze. My father and his elder brother takatwega few ndo akazotanga zosenza kuti Chiganze. Even some of vanun'una wababa wangu vatotisenza kuti Mabika. Tiri wechiwa muto mutupu wedu. Takamigrate kubva kwaMutambara, but that's long back, inonzi 1840. Ndo patakabva kwayo patakasvika mamakoni tabva pachieftainship yekwaMutambara our family tichizogara muRuombo Moya tichizopararirawo tichizona pekugara. And then my father, I think my father nemukoma wando wake wakabarwa chiti muNyazuri pane Mabvudzi secondary, wakazobviswa nerent tenure takuchiuya kwari Kweza kwangu nemukwasha kwana Gandia. Wana Bishop Gandia ndo atori sabhuku wedu isusu. Chibva takurira koyo. Ndakura ndakatanga chikoro ndakagara nababa. In fact that the time yekwatanga kuitwa zvemakondi kwamai to go back kundo defender stand yawo kuRuzevo. Saka inini ndakatama nababa namukoma wangu
and apparently chikoro chacho chaiguma nepaba bangu pangu headmaster. PaEpiphany mission ndo pakatanga kusvikira wana Night Bruce wachipega Rusape. Waibva wazomigrata because of the railway line. Waibva wazoestablish a mission pa St. Faith, which is a kilometer. But no panonzonzi pa old Rusape. Zvototo pato nemagraveyard wamamissionaries warongwe kutanga. Even wakabva wana Bernard Muziki is wakangwa pese kuitwa kumarondera. Wakazouya kuzosetera paEpiphany mission. And then I think nenyaya dzakazotanga dzemaLenyo Act, missionaries they have to fight kuti mission itwe ma small farms evanhu vatema. Same neku Faith wasa relocate. Then most of them wakanga vari loyal people weNyatro nemamwe ma-servants akava nema-pioneers. Zvoti up to day pato nema-families ari kuEpiphany mission wane direct link nekuti wakava nema-pioneers. Wana Maulai, wanani and so forth. Only that was in 19. Then in 1969, when my father was on leave, apparently akadzoka akanzova takutransfer to kwaGananzara kunonzi kwaMusarengo. In fact, first akambofunga kuti it was akamboboekana, but akazoona kuti it was a blessing in disguise. Because kwatakaenda it was a bigger school and a bigger community. Patandiri paiguma negrade standard 3, which means kuenda standard 4 and 5 munhu aitoenda kuboarding school. Saka ipapo patakaenda pemba negrade standard 6. At even one time pakatomboita enze remove class here 1969. So we went there with my father and apparently pamusha paMorris Nyagumbo. And wekwanyagumbo we are related in many ways. Umwe tetu wangu akaroorwa kwaNyagumbo, tetu mukuru. Umwe mai mununa wambuya wedu akaroorwa kwaNyagumbo. Baba mukuru wangu ino akaroorwa futi kwaNyagumbo. So and then we go in politics. My father was so much religious. He was not into politics. But takwamsarengo now. There were some families that Nyagumbo namakoni. One what I found now. Tingonzo watu wanao wari kubhadharwa school fees because wana baba wao wari kuchinyi. Wari kuma detention. But we didn't know much about even mashops wakanga kavarwa. And I still remember 1966, I think 72, most Nyagumbo pakambobuda briefly mujeri. I used to come to my father. They could talk general, but not politics, as relatives. But we didn't know much about it. Then what happened is as we were no mazuva aibuda semunhu waierenga sewana teacher, we were exposed kuma magazine, ma newspaper and the African Times. Tonzwa kumandarweni kune hondo, kuna na marongorongo, northeastern border, kuna na madziwa wanoenda makipi, but it didn't take any sense to me. In 1973, I wrote my grade 7, and I was one of the best students in Zimbabwe. I was offered, Bernard Muzeka was offered on a full scholarship, or St. Faith, I was offered also on a constitutional prize terms. But my father wakazoti Bernard Muzeka hakuna record yakanaka yekupasa because kunoenda wana wema businessmen and so forth. It was very expensive mchibva ndaenda ku St. Faith Form 1. Then time Form 1 we started seeing people who were coming from there was bottleneck. There were 3 classes of Form 1 and Form 2. And then after Form 2 only one ogona niwasina misika ndoenda Form 3 and 4 ndokwangu Form 1. In grade 7 also there were big bottleneck. Wandakada now grade 7 in I think only about 40, only less than 4 or 5 wakakwanisa kuendako ku secondary. Waita first grade ndo waigona kuenda na St. Augustine's kuna St. Faith. Second grade waigona kuzokwanisa kuenda kuzvikoro zvaiguma neForm 2 wana Nyazve Mission wana Marange and so forth. And then third grade waenda kuwaenzi ma F2. And then fourth grade waitochinja zita wotanga futi kudzoka grade 6. I know I have friend wakawanda wochinja zita wotanga futi kunyora pasa because wakangu ne bottleneck. Ndaenda Form 1. We saw there were 2 people isusu taibva mumaruzeva and then kwaibva muHarare. And kwabva kuHarare apparently vamwe vazhinji vacho vanga vari vana vemasoja vemapurisa, and then they were very much
pro zverudisha. And then there were also some waivaona namandarin. There are 2 or 3 waivaona namandarin. So they would tell us my stories, but they've seen my comrades. And so some of them exaggerations. And then come from true. They will also have some waivaona na wondevari. They could say, they have seen my expertise Efrerimo. Iri kupinda muboda mao nemana mutoko. And then they could tell us some stories. Kune hondo. And then there are a lot of questions they had to come. How long does it take to train? How one nyunguduka say? Wekumandaro some through no, just 6 weeks. I've seen a friend akaenda 6 weeks akatodzoka ati akutonyunguduka and so forth. And then to inform true majomomo. Of course, experience atakaona nemasoja. Tichenda useni faith. Tikakona pana nyanga 10 of paya. Pange pane hotel yanzi Buffer Hotel. And then up to about 10 years ago, there was a sign in Akangaranywanzi, right of admission is reserved, Miss P. Gold. And then my soldier ended up kunyanga, I think, training. Why Miramoya? It's still one school to Chona, why my shooter, was the convoy past our school in Nyanga. And then Pachkoro Pedius, of course, it was the St. Faith zone about 10 kilometers from Rusape. Once in a while, I think my DA, my Rungwai, my district commissioner and so forth. My DA, you could come for use patrols, and I know 1 or 2 African soldiers working of your sergeant, Wajanangarimberi, or and a Kovsky headmaster. Apparently, you were the last group I got teach on Warung person face. My teacher among my missionaries in Warung, Dogati teacher, who's candidate down from true, young Warung, Washington watch. Was come office, but it's so I know it could turn out to know. And also, people Tantanica come feeling kege. People to mock. One footage in area. My DA, I was thinking, where is your and then one want to attack on a commander in this one, my foot in my so my home bay or Nagaita say. And to also read my books, my Chinzanya Posario, on a Piero, on a Chin. Then apparently, I was able to do very well in Form 2. And I was one of the best in Form 2. And I was saying, I was saying I was not going to pay for Form 3 and Form 4 because my results were very good on Form 2. Then in Botronek here, I'm one of the few kind of Form 3. And then one of kind of Form 3, yes. Not one of the kind of Form 3. I also become the 6th most powerful person in Pachikoro. Most powerful? What means angari powerful, I go table. There was the school captain and his vice. And then Form 3 and Form 4 my nominate were 1 or 2 I just wait my designate prefect next year, captain. And then there was the Form 4 class monitor. And me, I was the Form 3 class monitor. Then because I am a prefect, was next table. And then of that, I had the privilege of having a private cabinet. In Indonesia, I Form 3 next year, I resort in the deputy head boy. Okay. It was only a boys' own school. Yeah. And that was in 76. Yeah. And then the historical 76, the Manica offensive. Manica rent. Tirimo. The first time yoyo kune ma Form 4 akaenda kuenda ku Mozambique. A group of I think that in Form 3 a group of my Form 3 so akaenda kuenda Mozambique about 10 of them. Waenda wakadzoka reason yawo iri kunzi wanzi neFrelimo wait kusvika 25 June 75. Okay. So that there will be independence will come. And then apparently one of them akabva andotengesa waiva wasungwa wese. And then they were expelled from school. Including one famous one on a Kiripo Dengoy, if you know him. He's one of them. And then one of the teacher Kangawa transporter, I've wasungwa enda kujere. Then we said that's what it is, but it didn't affect much of us. Tapinda Form 3 moya turikufunda.
I think that was second term. Then they were, our priest was Father Borero. One day he came to the sermon. He was somebody who was very jovial. I started to notice my stories. Because he was a former, he said he was a former public interpreter for railways. Okay. So I got, no, today I'm ready to service. I was Kuarare. My son-in-law, Mkwasha wangu, Samurio, anga ari kukoti. Because akasungwa. Samurio kumarimba pako yema business way. Because akanga aenda ku occasion ya chitepo. Iye chiborero na chitepo akanga akura wese kwa Zongoro kwa Mutare. Ya chitepo akafa ku Zambia. But isusu didn't know much. With chitepo, with this. Towards Munana July, we went to holiday. That was second term in Form 3, start of 76. Apparently, my cousin sister chat. And kuchata kwa udara wanawairara wachita mawai practice, wachimba and so forth. And then my brother, my elder brother from St. Augustine's, he was one why coordinator was like. Then one evening, my elder brother anga use it, anga ku university. Iye ndiye akanga aita the best student iye na Chris Mutsango wari ku St. Augustine's wakaenda wese ku university wakata law. Wakatanga wata law by 1976. Then we were just like in my spare bedroom with my brother. Takarara. Takonzwa pako. Occasionally takonzwa food gunfire. From a fire that were devastating as you could cook. Kwanza kwa na manyora, kwanza kwa tu kwa zakadi, kudoroa kwa piswa ma transport but it's such a scapedo. Then we saw a nose of a gun per window. My brother even knocked. Mukai, that was around 7 o'clock. Tamuka. Taenda ku uya makome dawe. Apparently, taenda next to my farms. Taenda kwa homestead past Kuruadu sos. Do pa peswa. Everybody was there. People are singing. Makome dawe was introduced. And then there was one Heinz Dust. Up to there, I need to find him because I think he was the commander. Okay. Because the first thing I tried the most beautiful house. I tried the biggest radiogram. And then the suitcase, a briefcase, my records, is rumbanga vanao ku Tanzania. Utanga kuchava akarimo or whiskey. My weekends, utsvaga motikari enda ku matownship kunyazore odzoka. That was it, his routine. Type apo, makomedos introducer. Wana Tangane Ropa, wana Innocent, wana such a very, very tall guy. They briefed us. And so forth. Then we were dismissed. The following day, no, today we have got visitors. From next village, 5 hours. Apparently, it was Tundrenik. They were the provincial Yangawio. And then Tiakanga intelligence was there as a student, university student at Ripana. I have ended then Namkumong for a private meeting. Up to this day, I sit to Toranyachi. I would use it, yes. Oh, do I get an yes, that's what they did. How is it? And so forth. Okay, I encourage you to do okay with you. Upese my studies up. You are not, they're going to get in. Yes, no. The first thing I got instant negative now. Moral kwa there's one watotima mamishano anotauti sawa kana ne mako anofara so akavai was the one akavanata so close kuma comrade kuzi identify as senior mjiba I end about 5 kilometers kunonzi makamboenda vya mkadzi weseti kwa nyonzi kwa Chipunza. Okay. Kuseti kwe gomo ronzi Nyakuni. Aivaona as a friend wangu wa adventure so aivaona kuti kwedu kwa kuna kidza sterek mani ruta apa pungwe paya taakona apa kuti kwa kangaroo court unzi pano pane mutengesi we are seeing new faces where they coming from
the new face mauya sepa na tanzwa kuti auya kuzokujoina wewe isusu tira kuti ona mujibha wenyu. That name mujibha was not called that time. Yeah. Ndakatanga zonzwa kuma 79 tira kuzokudini. Once no, that's what we said to tatengese secret already mato disclose achinyi. Secret yedu panapa. Okay. Takuda kuto discipline advance out kunyara because chef ari pano otherwise we could discipline dio. Okay, imi mauya pano very nice. Chitibatsira twakwenda kundoredha kuponza damuzopanza pashampa yapa. Tindotoro waenda with other guys. After a week, zvikoro zvakuvhurwa. Apparently there was another guy anga chichatawo kumuraini medu. Saka kanga haya bhazi raBNC. Radzo zvakuchidzoka. Inini with my brother because kwedu isusu kuenda ku bus stop kune distance kwari kweza kwe. Akudzoka ku university ndakudzoka ku St Faith. Takakumbira lift mubhazi moya. Dai mazwa pane headquarters yeNyaradza. Okay. Kunyara pa Mayere. Tasvika pa grid so there was a road block. Makomrade aya akanga apindawo futi ne excitement. Mubhazi moya futi kuti akuendawo futi kuchinyi kuNyazure. It was a small township. Tondo mwadoroko tozodzoka manheru. Special dust wachanga arimo. Tasvika pa road block. They just went out makomrade aya. Isusu ni that time type my exit pass mapasi kuchikoro kuti muri kuda. We showed our pass tapfura. After about 500 meters waiva futi waiva kwira mubhazi rere. Waiva waenda. Right. Tasvika kuchikoro. Usually zvikoro zvaitangwa Thursday. Dom that's now. Wazhinji ndeyanga anyaya manje kusitoro manje. Wanga wabva kuonde valley they had hot stories. Wanga wabva kuchimani there was hot stories. Especially mudhomu mangu inini. Indarara na mususu aibva kuchimani. And then there's a friend of mine anga from and sit in Farai. Would come tochidiscussa now. And tichitaura kuti okay taona wakati and wangwane futi zakati. The whole night we discussed. That was Thursday. Friday. Of course, those guys wangwari wabva kuHarare. Wangwa kuparita hembe dzavo dzechisoja wapiwa nana baba wavo chichi. I cannot even tell my name. Ndakazoona wamwe torinawo mazuva. Okay. Wakuti isusu tine marations onana vedu wabva muoperations tine marations akawanda. Tagara. Then this young guy you sit in Farai ndakatanga neidea. Kumana ngatiende anga form 2. Let's go. Kwanza kucross. Yes. Then tobva taerenga newspaper that time. Konza kunyadzonya kwabomba. And also that time kwengu nenyaya yeSoweto uprising South Africa. Kuzvikoro zvavharwa South Africa kune mapicture yaiwana ana Steve Biko. The temperature zai also neyachitepo it was something yanga yakutaurwa iya. And then 1 or 2 guys vanga vauya kuholiday ku student union kuno kuHarare. Vakauya kuimba ma political songs. Akanga wanzwa kuno. Yeah. Tikati toita sei. Then we arranged. Tiri chikizama ma form 3s. Ma form 2s vaiita kwavo wega. Isusu ma form 3s tandiri mukabini mangu moya. Tikati okay, let's go. Ngatiende guys, ngati cross. Tozonzwa wamwe unzi ninge akaenda kufainga unasenda gases ninge akacrossa kwamutambara so many students crossa kwakati because all my schools are incidental ari mu border moya. Tikati okay. And incidental, it was the first time in his life my father, including my 2 elder brothers, Maria school fees aitumira neregistered letter. Those are etikaenda. But that time, because maybe wakazoshare chance nenyaya hondo, wakandipa in cash. It was the first time wakandipa in cash. Kuti enda undobhadhara. Friday yacho ndakabhadhara. But ndakasara neimwe yandanga ndinayo pocket money yangu. Toita say, then there's this guy from Tambara. He was more versed now. Yeah. He started akangwaona chete. But he had to tanga akuzwa zvakawanda vachitaura kwedu kudhuze neborder kuKashovari. Ngatiende. Awe kuform 2 wainga vachiti wanafarira vati turaunda nekuimbeza forest. Tikati okay, Sunday morning we are going. Tomutsana nguwai wanzi 4 AM because of Rusape. It's only about 7 kilometers from tatombofamba netsoka kunosana mabhasi kuenda kwaRusape. Tonofamba kuenda kwaRusape then toenda. 4 AM yatamutsana. Ndakatofamba nchimutsa wamwe kuti yende.
Then 2 one akabva atano 2 cannot tell my name. They said that they've made their mind. Yeah. They are not going. Asi tazoenda I think ndo wakazosuffer more because tazoenda ndo wakazoteererwa vachizonzi vamwe wenyu nespecial branch waenda kupi ndivo vatengeswa nevamwe ndo vanga vachironga ne tafamba tasvika Marisapi I think by 6 o'clock kuti anda Marisapi tabva tahaika and watakahaika is our local businessmen who was there, also school managers tikati kuti akati tisvika Marisapi munyazori but akatonasoa kuti you guys where are you going this hour ndikati varangodza rake because munhu wekuziva tikabva tahaika kusvika Mamutare takahaika from takangohaika many times kusvika tasvika kuWengezi junction even watakati last person akativhunza futi kuti imi wafana imimi muri kuenda kupi tandiri 4 inini Philip Dumba who died a few months ago kuruwako Morris Muzuzu I am still have to find him Marindire ari kuGwero akaritaya kwami nene takahaika tazohaika futi kusvika tasvika paMutambara tasvika paMutambara school kuma around 2 p.m. and apparently nenyaya yebottleneck here waitadza kuqualify kuSt Faith waikwanisa kuqualify kwaMutambara we saw 2 or 3 guys vanga varipo matouya tauda kutokujoinawo tikati no munotirasisa pakatoda ndochinja ichibva tangopinda musango kuti usingazivi tiri kuenda kupi paMutambara if you know paMutambara takangoona road inobuda so inenge bunye vatapinda musango ivataenda that was around 3 o'clock takufamba manje makoma ekwaMutare kutuzenguna naHimalaya kwe tiri kungofamba tiri kuenda we don't even know to where we are going we are just saying this is its direction yeborder kwasviba kuma 7 kune darkness tikati toita sei ibva tarara tikati okay toita maduties ekudini ekugadha kuti chinchi tarara tamuka makuseni tatanga kufamba futi then we saw some waikufudza madhonga ake zvikanzi muri kuenda kuMozambique kati vanza ngwarirai mufambira apa pane masoja vari kupatrora mazuva ano they are very busy kupatrora kuno tikati okay takuenda and we didn't even know kuti tiri kuita sei and we just 2 school kids that was the spirit ogara katowanzi just yakaitotimburudza then we go the border atakawa fence pane magum trees we said this is the border fence tibva tapinda then it was a big plantation takafamba muplantation mefa about a kilometer chibva tasvika tawabuda from jungle my soldiers about 4 guys vaivasvika imani mira tamira tasunza maoko right muri kuenda kupi tikati no tauya kuzobatsira vamwe vedu kusunungura nyika but muchiri wapfanaka tikati no ndizvozvo we are going hanza okay let's go kuka outpost kavanga vainako tasvika ipapo tarara takaita about a day tiripo the next day vaibva vazoorganize tractor because maplantation muya mune I think tractor yavyesa maplantation yaenda kumain kakata katownship town kanzi paRotonda apparently pemba pabase paitrinwa mafrelimo nematanzanians matanzania aitwina mafrelimo ipapo tazitwining tasvika ipapo tasvika kuoffice kwanzi ndiye I think ndiye akanga ari chef wacho here atawa mauya pinda apa within some hours papa another 3 guys from Mutambara and then within a day we have those were elder guys manje vanga between 20 and 25 they're about 6 or 7 tagara about kuma 20 that guy vaorganize mota yake chitutana chikanda azinoda kuendesa yekuchimwoyo kumanika kumanika pakurutonda kuya tagara ipapo taenda kumanika tasvika ipapo abva atiita handover kuvakomana waintelligence I think it was rutuni kwavari vakangozovanza okay ngaende kuchimwoyo chimwoyo tava tasvika palogistic park painzi pachigaya apparently I saw a friend of mine from the same village but iye akanga apedza form 4
neakazvita mukadzi wakadungure nomwe there were 4 of them wanga uyo ndotanga kujoina ipapo watouyawo tautasangana. Within some days you see other now coming from school from Bonda, from Hartselle. Mostly they were school children, most of them. And okay, makuzoenda mberi. Yeah, now. And also there are also some casualties from Nyadzonya. Wakanga waripo. Especially wanga warikafu. Wakutoda kwenda ku Dorowe. Kukembe. Kwazo ya rori ya utakura chikafu ya. Iya kwenda transita kwenda. We are still in morale, we are still happy. Tashuka pa Dorowe. First time takamira, the interrogation was not very hard. Takangomira for a few hours, but then we looked certainly at that freedom. People were marching left, right, and everywhere. This is a training center. Yeah, it's marching, singing, what? Tasogara after a day was no, it's a refugee camp. What do you mean it's a refugee camp? We thought training. Because of no. How long have you been? I've been here since Nyadzonya, so maybe more or less a year in Tiripano. I haven't gone for training. Then they were only about 2 or 3 Wangwari trained. Once matrinado. Wangwari, I think there were 2 matrinado, Chitio, Chikaze, and Deluxe. And then there were 3 or 4 also members of the general staff. Then the other one, general staff, was politics now. Politics taku mixa, taku tama national grievances, taku ta format into my battalions, nema sections, and then apparently me I was made a battalion security. That other kuchimani because akanga ane a lot of wanoziyo, akavakaska ureza vaitwa medical assistant, already out of our medius. Apparently this is started wadiki wamwakuru marindri na dumba they were big and so what ndiri ku security kuya kwanza no munodini manheru munorara muchigada camp muri maposto masikati muno patrol about 10 kilometers out of camp muchiona kuti hakuna zviriyo ere then zina advantage vanhu vaizoenda nekana nehembe ondochinjanisa yanzi muchizotsvagawo futi vanenge vaida vanenge wapoyo wachienda wakoyo. But me, security hakuna ndinazonaka. Those days now, that was Padorowe. Because Padorowe pandakagara from September to December. Chikafu chanjiripo it was only sadza ne powdered milk. Nothing more. Sadza ne powdered milk. And then one of the trainers chamba akati no, you guys magara panoda kuita training. Vanotsvaga imiti. Ivatano ndakachutswa mimi ndopakatanga kuya madodge and people kwavurwa best kuna chingweya but our estimate imimi company aisviki tumbotora vaonyadzonya waya newamwe saka beta mutanga kuita training pana apa mugara then we vataita training yema cover and chroma basic guerrilla tactics takaita ipapo up to maneuver ukundabva ku security kuya ndakucommissariat manje. Also, Commissariat, those days it was time towards Geneva talks. There was a lot of movement, especially now Komana Zip. Coming to my camps, wachi briefer, kuto how are we, how they are preparing to Geneva talks. Waita Marari, that's we saw a lot of guys in Papua Chuya. Kwazo ya one incident one day, Komasakati. Viva kwaziva that pitanzi yepyare emergency ukatorera ipapo otozva kuti vanhu vakuda kuenda kutraining because it was everybody's wish kuenda kutraining wese everybody's wish kuenda kufront because life yepapo unozva kuti kuno ukapedza 6 months uripo unobva watojairira upenyu hwacho hauchatoendi futi hauchatoita train boy so especially kana uri una security sevamakamboenda vuyauya unenge wakutonakidzwa neyo kuti ndiri panapa or ukaita ka small leadership kuti unenge waushira kutable kuya zvanzi no pari kudiwa another 7 paridiwa another company uda kuti ende kuTanzania but because it was an emergency we are not going to provide transport we have got kuita toy sezvinoita masoja about 10 kilometers kubva kugondora kubva kupachipadi kudore kuenda kugondora
ini vandapinda ipapo taita ipapo. And that was my luck. If I had stayed another a week or so kudoro ile ndakafa. Because ndakafa ndatanga kuita ndandautanga kudevelopa tropical ulcers. Uku neuku rinotanga kuzvimba richibuda urwa rozoti papa rozongobuda chironda chinenge chabuda ipapo. Taita tu yedu ya vanhu vachimba vari kufara kati takuenda halfway ndaiva ndachaika kuchaika kunozva kuneta iva ndagara pasi. And then apparently there was a Land Rover yakanga ina paka chikora ndiyanga director of training yanga iri mumasure ichiita mop-up ichibva yamira vanzi mupana wachaikaka pinda mumoto. Then I thought, oh, it means they are taking me what back because ndatadza insurance already. Ivaranzienda ibva tasvika chibva tasvika paGondora ibva takwira train overnight. Pandakasvika kuBeira ndandasagona kufamba ndakatotakurwa hazvikombe ndakantakura yanzi forward emo ndakatotakurwa kuenda takwenda kwanzi kuBasharo Air Base yaitakura vanhu vakangwana kuTanzania. Ndakazoziva ndareta nelife kuti it was a Boeing 737 inotakurwa 93 tasvika ma93 90 but inini handakutomboiswa koyo because ndanda kutorwara saka ndatoiswa kuclinic zvikanzi ichienda kuclinic iyoyo. Then on December ndopakauya waibva kuTanzania wakapfeka makaka a nice uniform, nice match and so forth. Apparently ndakazwa one or two wana Chiombe Madara. He was my cousin. Zvikanzi namba yekuTanzania ma7 yakwana. Imimi you were supposed kunge muchienda kuMugagao and Mugagao has been closed. Saka you are going back. Fatadzoka kunonzi kuKwaratira kuDhondo. Apa ndandarikafa. Ndandakurikafa. Then ipapo tatasangana newakanga wabva kuTete newakanga wabva kuChibawawa. And then ngoChibawawa wakanditicha one thing. Chibawawa kwengu nenzara siri nematekenyi. Saka ndo pandakazobatwa nematekenyi ndakutowaziva wauchitaurawo mastories kuti kuChibawawa tabvako kune matekenyi wainzi toronga kutori wese kunda kwamabva kudoroyo kutabva kuChibawawa. Vazhinji vacho vaitaura chindau chiri tipi. Then tapaDhondo paya. It was a logistic base here, Frelimo. There was good food, uniforms and everything. Then I think Saturday month, Lupaka Tongogara na Meorembo. Kuchibawawa apparently was Joshua Dube, Maki Miserambo. He was the one in the Akangari Kembi PC Kuchibawawa that time. I've introduced Miserambo as in Tongogara. Then Tongogara. That time angasina that bedroom was by I to chair Mami Swords. He was crying. That was after Geneva talks. And then he said, no, we were back from Geneva, but we are not sure what's going on. How can my community people, my senior guys, you need to apply. Rejoin to Veta Motanga food, not Mosukavani and so forth. And those Rigo Makims are one of Zaganagana. I was okay. Then we stayed by Dondo Pai. Where the my officers stand up kudoroi no kanga Tembe no kanga kuChibawawa nekudoroi, but my officers my trainers anga chimwe direct vangoti vacompany. And then there was the akanda Pairos maker top 10 pamanga. He was our commissar. Then we started doing politics and marching. We read Mao Zedong Forum 1 to Forum 10. In me that time I was a platoon political commissar. Ndanda cover match. Ndanda platoon political commissar. We could do marching. The platoon was just in the morning we marching. We go and maybe fetch food, come back. We go my political lessons for the whole 6 months. Trip Dondo. Food of course it was not much of a problem. Youngest now Kwana, but it was not much of a problem because it was a logistic can be a Frelimo. Then the first guest again was Meorembo with some other guys. And no, you guys, you are lucky.
You are unfortunate because I'm not kuzoenda kumukaka. But you are lucky because I'm not kuzodzoka kumacamps. Kumacamps kwengu ine hondo yevashandi. Most of my commanders amakasiya kumacamps aya akasungwa. Akabatwa necrossfire yevashandi. And especially if I regret kuti vaiwana top 10 vakanga vasina vakasara kumacamp kwakasungwa, because those are the politics we are talking, izvo the marketing, class analysis, everything. That's why we are doing that. Sakani, we are now resuming your program. Fabaya free time bus. Half waivadzoka kuTembwe. Inini chivataenda kuChimoyo. Takasvika patakara 1. I think it was midnight. The following morning vachiuya, half of the camp watoti hapana vanhu vabva kutraining, because we were smartly dressed and our drill was up to date. Even our discipline was up to date because andabva kupera. Kwanzi takavira 1. If I had no, this case is this vari kutrain and the last group. Apparently that friend of mine was there. Anga train ipapo for this is inge pachimwe pa HQ chapter. There's another base which has been open about 10 kilometers away. Takavira true. So far vanhu varipo. Ndakazozwa later one webattalion ndio reward yazopiwa vanhu webattalion Z. Yainge yakonzi yakasara ichizota madhizizi pachimwe yaiga vanhu pachimwe. Padoroi vanhu vanga vari fit yanzi battalion Z. Ndo vauya kuti vazouye kuzotanga kuconsulta. And then there were 3 or 4 vanga vari middle age wekuproduction. Vanga vari department vana 10 kana nazuva. Supervisor imi makuenda kuTakavira 2 kundovhura this new base. The commander was Martin Joff, the long serving ADC wa Robert Mugabe. Ndiye akanga aripo ipapo. And apparently that brother wandati shamwari yangu, his brother cousin yake ndiye akanga ari secretary wake wa Martin Joff. Taenda wakoyo nevanhu vaya takundobatsira kuvaka pabase. And then that time kune yanzi maneuver maedzwa aitorwa naComrade Monica. A lot of people are tizani netsoka kubva kuDoroi vachiya kuChimoyo, because are less than 20 kilometers. Netsoka kana kuti mwenyibawa kuti vaende kutraining. Then wakabatwa either waidzoswa kana kuti wanzi enda patraining. But that time vazhinji wakaita lucky, wakanzi okay, matota cheap transport chienda mundobatsire kuvaka base iroro. After a month ndopakabvazouya the training staff. Kwainge mune maofisa nevanzi maveteran waitrain wacho. Vanzi okay, training yaudini yakutanga. Veti yakazombomira a month or so. Chinzi no pfuti wana sekuru wemudzimu. Wataura kuti pfuti dziri panapa dzakatrainwa vasikana kune handa. Saka pfuti hadzifanirwi kutrainiswa vakadzi nevarume munenge madarikira. Saka panofanirwa kutouya pfuti dzekudini dzekuti mutrain. Apparently patraining, most pfuti dzaisinongo patraining anga ari maFN. MaFN acho anga ari pairi. Pane maAir Black nezvimwe zvanga zvewooden so. Zvinorema steering ndo zvaisenzwa vai patraining. Vatatrainwa tasvika maregiment etraining. Webattalion wazhinji, I think wazhinji wemubattalion Z waya. Because already kuna Dori they were mid-level commanders. Zvikanzi pachazokutudzwa inonzi company 144. Ichawa ichazonge ichizotrainwa wamwo. And then ini ndakabva ndachizova mu144 macho. And then yange ine platoon 1 yewatoto or wadiki wainzi maRed Guard. And in maRed Guard, if you read Chinese Revolution, ndo wainforce mastudent pakaita Gang of Four ndo wainforce party ideology. Saka maRed Guard isusu basa redu pacamp ipapo range riri rekuinforce discipline yepacamp, especially ku matrainado mainstructors ayanzi maveteran. Titairidzwa pito nakasika yanga asinganzi maveterans varemba iroko wanzi matoto maRed Guard. Endai mundo toko kanzi kune lese chirenje kana vanhu vari kuba zvisingadiwi mukempi. maRed Guards tisitaitumwa. And inini I was the commander wemaRed Guards. And then apparently pakazouyawo wamwana wemashefu handichataura mazita wakauyawo wakabvaiswa umomo. And then vakazouya other guys, I think two guys from University in Nigeria. Vamwe vanga vari ku Makerere University wakauya. Saka tiri patraining paya. In between training zvikanzi kuri vanhu kuTanzania
ende vanhu ngavaende kutraining kuTanzania. Watori in between. Obvious, natural people said no, Tanzania there's better training than here. Vanzi famba ine toi futi kuenda kuChimoyo kuKembi ndokunokwira transport. Ndaenda. Ndasvika ndokwira rori ndamabatwa. And that guy ndakazomona muZimbabwe waya kupati kumba kwangu. He was also angari taught but anga general staff. I think paChimoyo ndo vandora nyaya dzipa mugaka he was one of my wangwari pam. Avandi bati. Vanzi uri kuita chipa na. Ndakarowa. Vanzi uri mukambani 144. Go back. Vatadzoka koyo Chimoyo koyo training koyo. Tapedza training. Tapedza training. We were chosen about 30. Different ranks from members the general staff kusvika vanga vangopedza training. Vanzi makuenda kuChimoyo kuChaminuka. That was the security HQ. Yeah. There we now takavata our angari head wedu angari komando ndi Deni Mubvuti and Deni Murimo. Deni Murimo it one time was the military attaché ku Soviet Union. Okay. Ndiye akanga aripo. Uko manje takuitwa training and intelligence. Ne deep part analysis now. Iri deep is general politics here. We could now start kuti kwakamira sei kunotanga. That time it was Secretary General, Central Committee, High Command, Mauto, then the POF. And then we could even know every name of the one who are in Central Committee, every name the one who are in High Command, every man name the field commanders. Even general staff, we even go into analysis with general staff in a grade. It was about 10 grades in my general staff. My camp commanders, angari level yao, my provincial level angari wao, my director of department angari wao, and they would know my military attaches would know kuti ningi ari the military attache kunyika yakati. We were there, and then apparently ndopa vakapaitwa conference yakati paChimoyo. Yekusa Mugabe president. And isusu we are the one wakaita marshering nekugada ipapo. I was there. And I teacher mukadzi watekere ndiye aiti teacher photography. Achazotaura history yakazotoka paChimoyo mukadzi watekere. Ana Mucheni. Apparently I saw no what I did. Tagara ipapo paChimoyo. Zvanzi okay, we want to go for a mission. After Chimoyo, after Congress yaita patwa Harare. Paintroduced Mugabe is now the president. Then new structure. And in zvimwe zvichitwa we are there just as unza mvura momo. One of the things vandakaita overhead ngezvekuti members the Central Committee from beside the president and vice president Muzenda, they are going for training. They must be trained. I will come to it. Vanzi okay, muda kuenda commission. Tiri paChimoyo ka togara ipapo paHQ chaipo. And that's what taenda kuChimoyo kutown kundotora maphotos. I think we were supposed to kuenda taifanira kunge tichienda kuconference ye 30 Frelimo conference yaitwa kuBeira isusu wacho. You know the conference mwengoenda madelegates. Kuna anonzi Mandeya. Apparently mukadzi wachakafa last week kwa mutare. Akaenda kuMozambique nemabhazi ake. Akavaita shopu muChimoyo. Saka ndobaishira wani. Ndiye finance. Akazobombwa paChimoyo nemabhazi ake futi akafera paChimoyo. Iva tatora maphotos aya. Nemafingerprints maformalities aya. Passport aya. Iva tarara kuChimoyo. KuChimoyo kutown. Taramaya kutown. Bhazi riya raida kundotora wamwe vanhu. I don't know what I want to copy. Mas ndo atisha ku drop paChimoyo. Taunda ku drop ayi kuTakawara true ku training base siko yako. Ta drop pa Takawara true pa. That was about 7:30 Maxensen. Ingwe ya parade. I still remember Lotus Band. I thought in the event yakanga ari duty officer we pa parade. I pa my duties. Ini kuti pane group yanga out trainer after isusu. Yanga out train. Vanzi mimi mauya nasi. Atisha kupi maduties. Atombomira kupa maduties. Beta mutomboenda yenyu ku officers pane officers anga ina privilege yekuita breakfast.
muende kuofficers kuguzinya remaofficers mundodye breakfast tichiona kuti tokurongerai kuti muno tokuendesai kumakambani ari kutraina ava tokudeploya sei maduties atokupai tamboita meeting uye about 30 of tabva tauya nebhazi rari yaka tiri kungodaro so so before that pembane that routine yendege yamaroko DC8 yeAfrica yaipfuura pachimwoyo kuti vanhu vafungire kuti iri routine vachita reconnaissance vanenge vajairira toone ndege one ndege yauya yabva yabhomba sei zvakaita pamutafa patiri paya nditase mudenga so ndone chidhakota chibusa maparachute koya dzimwe ndege unza dzimwe ndege dzako ndaitofunga tiri kurutsa dzimwe ndege yauya yakatakura dzimwe ndege zvataimboona mafilimu amaeri ake mukariya dziri dzimwe ndege then apparently patakaira true it was a training base munhu wese aenda kutraining ne musonotanga training usvika wapedza unongo nepfuti yako asi pfuti dzekutraining dzende mupfuti usually dzinge dzisina mabara kunze kwevari kurenji ndo vanenge vane mabara nevari kumagadhi but riti zenzi dziripo nemandi yakanga ari because mamandi anenge ane waibva kwakangobhombwa for I think less than 10 minutes papapera ndo pakabhombwa ipapo inini lucky enough then one akabhombwa akazonditera kuEthiopia kuzotata akadomuka gumbo anga ne travel agent mutauni umwe wacho is one mawe upabva pachikoro pedu form 2 up to now I tell their relatives is a cousin of mine but I believe utakafira baba vanotanza iwo takanza akafira mufland no I saw him a day before in that tazoita tatine zvaka small group takavhunzana I am sure is one of the pakafala vanhu less than 10 pachipatakaratu wakabhombwa ipapo then nichibva tamhanya kuamari uya nawo ibva tapfura amari takuchidhisha futi because futi dzepatraining dzisina mabara dziya takuchidhisha not futi mabara anenge ari mumakadi box asi tapinda mumakashi anenge ari zvewooden zviya takupaza zviya zvichidini tichipa vanhu mabara indatorawo yangu chinyi because anofana ndatora FM because ma-AK patraining maybe machanzi ekuti machanzi mabara ema-AK anga ari mashoma tapana futi tangoona of course jetika bomba inotavharani yozotakona tiringoona dziri kuchimwoyo dziri kubomba kuri there's gunfire tiri kutakara too there's nothing they are busy arming people vanhu vaisa futi dzavo we just takangofamba takufamba tichidini tichienda nawo tichibuda about a kilometer kunonzi kumudzingadzi kwanguri kwekembe production takuchitanga kuona vanhu vari kubva kuchimwe manje and then the first time munhu anosunga kuti ndabuda muradius because vanga vaenda campus vachizodzoka kuzoita assault kukembe kuno ndabuda muradius we didn't see much casualties wati vanhu vaingobuda both girls nge vaibuda muchimwemwe zvokuti ndakasina kuenda kuya because chaminuka yange iri pakati pechimweyo chaifo and that time we were also not armed tantingotaita more less basa administrative zvokuti takafira pachimweyo ipapo pachimweyo pacho because tandiri pakati ndo pataigara pakati chaipo pechimweyo tafamba I think overnight takarara tichifamba vanhu vanga vawanda the following day takuona a lot of people vamwe varambo vasiri and then pano vanhu vanga vakuita marshalling sakubatsira kuita marshalling kuti okay wakubuda endai so ine ibva tasvika muchimwoyo vanenge vagara munenge mustadium vanga vasurvive vanga vakwara vachiendeswa kumahospitals vachiita se vagara mustadium vangori kaunda I think 1 day or 2 days then zvikazvanzi no we are trained we are going back kuchimwoyo iva ndapinda vari kudzoka kuchimwoyo then that was going to rebel now wakanga wafa and that time I was at 17 years though I was in mid-rank command taenda pachimwoyo the first time matanga susu tandiri pagroup rainge riri pamberi richiscout achiti apana arapa I could one wandaka identify a positive is if you had ain't do it angari uchisope
anga ari commander wechidodoroi. I saw here. Then there's one Heinz Taurai. He was wadati mudaraiti trainer politics kudoroi. And then pane one futi mwatantina yanga ari command commander kubeira. Ndakanaso zoti uyu ndinhingi. And then some other pane rimwe memory ndisingakanganwi. A young guy mwana mudiki asakanganaso takabve kutrainwa ari mubako so akabva afira umomo. And then the other thing chakandishamisa, I saw about 3 or 4 ma-rotations wakafa, but not varungu, vanhu vatema. Vanhu vakatema, wife wacho vasiwa. And I still remember pane one wakanga wakafa vari kutozviinjecta ma-injections. Vanhu vatema vaisiwa, vanhu varungu vaiva kuita, vanenge vafira pachimwe pachepa. And then makatapira vazouya, and then ndopakauya, I think ma-Russians or ma-Cubans, pane 1 or 2 ndege dzakadona, vakutora ma-pieces aya kundo-analyze kuti ngechinyi, what is this, a day or 2 tiripo, tadini, tiri kubatsira kufutsira. And then ndopatakaona mukadzi watekerwa manje, ari mutoilet. She was alive. Akapinda muntu akahwanda mutoilet, mubroiler toilet for over 2-3 days nemwana wake. Arimo vakazobva nyororwa ari mupenyu. From black toilet pasi matoilet aikuchera ndoma akahwanda. Akaita 2-3 days aripo. Akari mupenyu. Akapona nhasi. I think she later remarried to Sweden or something after independence wasosiyana nawatekera. Akanga aripo. Asana kufa nemwana wake. Tapedza ipapo dzapera operation iya. Wanzi takudzoka. Ayo then I was chibva tanzi takuenda ku-operation base inonzi kuMumango. Sevanhu vari trained. Tasvika ukoyo. Ndopatakaona wakabva kuTanzania nawo. Wakapfeka makakawo. Ndopatakawa pa nickname kuti Gopande, because waiti Gopande isroga inonzi chiSwahili chekuti atenya kuti Gopande wawawo. And because I think the mistake yandakaita, ndaenda kutable kuguzinya kwema-detachment levels kwema-commanders. Ndokwandaidini kwandaenda. Chibva nda-identify futi. Kanzi iwo wauya sei panapa. Tikataenda kufura ndikanzi no, you need to go back. But apparently a friend of mine, nonzi ari kuanzi Liberty Shore, ari kuLondon. Akati tese tiri watoto tese. Akabva aenda kufura ndiri hondo yepera. Inini chibva ndadzoka futi kuChimoyo. Takadzoka kuGondola manje. KuGondola ndopamba navanhu vakanga vari patraining waya. As no, we are going back to train again. Kutakara tu ipapo futi ipapo. Tiri wehondo. Waibva yatanga futi chinyi training. Ini instructor. Then ndopakabva pauya member dziya dze-Central Committee, High Command, whatever vanga vasina kutrainwa. Wana Tekere, wana Mandizvidza, wana Rugare Gumbo. They were for training, takati tu our trainers patakara tu. Wakanga wakutrainwa. Nana Tekere and so forth. During that training, inini ndakaita about it. Ndakaenda kumission. Takaenda ku-youth conference kuChina. Takaenda ku-youth conference. Tazodzoka. Zvanzi wasungwa nachechi anga data training. Nevamwe vanga vari matraining azedu. Why? Pakazoya tongo ganzi vamwe vanga vari patraining wana Mandizvidza. Zvanzi vatanga futi nyaya dzevashandi. Nana Chiko, wana Grayson Chiko. Hafu vanhu vanga vari patraining. Kunze kwana ushiyo kunze. Wana ushiyo kunze vanga varipo. Vanzi vaida kuaseti nachi. Ushiyo kunze na Mutekere. That was the say yataura. But half of them wakabva vasungwa. Nekuti mwana Chihura wakabva vasungwa pai. Vanga vari patraining. But apedza vanhu vaibva vapedza ndazodzoka. Takadzoka vanhu vada kupedza training. Vanzi training yapera. Pano we are now going to specialize. People are going to specialize. Kupungwe. Kubase kwenzi kwa 9 pence. I think it was some distance. But now, quite to move wako vanhu vaitotakura futi dzavo nechikafu chavo all the logistics muchienda
I think it was a day or two kuenda okoyo. Tasvika ipapo. Pakuspecializa. Wamwe specializa andia, wamwe recurrence chinyi. Ini ndandiri kutrain again. Nandiri kuma small arms, na special small arms. Mazipa stari kukondora. Stari kukondora kanda kukondora yagara ndakachinja. Ipapo nandiri kunzi Tafumane. Okay. Nandiri kunzi Masimba Tafumane. Ndakubhera. Ndaona kubhera taita politics ndakunzi Stalin. Ndazoona futi hombe manje mafureri manje. Iva ndazoriti Stalin organ now. No rakazoriti Stalin organ. Okay. Ndakunzi Stalin organ ipapo. Ndandiri trainer maranza anga ari kubva kuintroduce rifle range grenades nema M90 chimwe chibazuka chanchi chimojesa common chanchi chimwe chibazuka not ma PGH so forth ne LMG ndo ma class andaite sainini iyo akaitaona but a week or two aivapera wena request I think wakaita 2-3 months ndina MNG bazuka ishandwa koyo but isusu tapedza tandina advantage now ukuti patrol nearby kune baselines kupungwe 3 nearby futi kune base raigara wakuru kwanzi pasi pechigari wana masvikiro ukuti sezwanda tisiri nemajuti taigona kufamba tichienda wakoyo tichipatrola also uko ikona pachigari wainga ina advantage waine permission ekuvhima mhuka tondopiwa nyama touya nayo tobika kosasmesi chinyi kupachigara. One day now, taenda all this within the periphery of the camp, maybe 10 kilometers away. We happened to see a Mozambican Mpofu. Mapuruvea, Andrea that time. Andrea Zoya. Nishindao. What's this? Angwarira my comrade, kuno Mapuruvea, kuno Arutambera, kuno Australia, Aruguma Panap. We become suspicious. And then we saw some movements refund. In the people that I found by LMG or on lands. We saw some movements refund. One of Watanga Kumanya. Tikatoga, this is the enemy. Shivata open a fire. I for my fire Pasara one. Fata Kepucha on Okasara. Apparently, pane 2 or 3 makomrades akangaenda kuchirenji aivabatwa. That time wana matsanga pawakatanga onde muno wakaona kuti recruitment kundokurwa namatsanga. This is recruitment engeri padoroi nevamwe makomrade waindobata makomrade anenge ari chinyi asita train wakaona aenda Mpofu wabata ondowatrain. And that I can witness an incident yakazoitika 1994. Ndadazwa nemwe friend yangu yasenza pasiyawo paHarare. Wabata umwe muna different kwa matsanga auti ini ndakandiri mucomrade asina kazotiza waiti kunyema kati no that is a story ndoizwa ndiko ndakazotoona wakadini watakazonunura wakanga wadini wabatwa namatsanga apparently umwe wacho futi yake yanga yakadonhera muna Pungwe anda ukemba autonga then wakazo tazotaura ukemba manje kuti no things are not well there. Then they send a patrol yakaenda kundo investigate and then ivazona kwangu nema a forward airbase kwangu nema drum diesel kwa ni helicopter yakatosumuka yakatoenda uko akazodestroy kuna na Pungwe kwa tadzoka. Then one day ifa kwauya Chris Mutsvango with my chef uya futi Deni Murimo pakembi ipapo vanzi tiri kuita uya hand scouting people watoda kuti vaende somewhere. Ini nichibva ndachuzwa tiri about 10 takwira Land Rover taenda tasvika pa no in between pakamboitika incident after Chimoyo yakazondi traumatize before Chimoyo attack nanhasi tiri pa Chaminuka paya.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe wondo Abata imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Zimbabwe wondo Abata imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumakomo Abata imanya takabatesa